Maswera sei vanhu vaMwari nevanhu vemunyika. Ndinofara, ndiri kushungurudza. Maona natuma pictures ahe mwana wangu nemukadzi wangu. Ndakachata ndikachajwa ndakaroora 18,000 US dollars. Ndikaroora chaizvo chaizvo ndikaita zvinhu chaizvo chaizvo nemuchato. Saizvo mukadzi ari kutotiza mwana ari kurwara wedwe. Ndotoshaya kuti mwana wangu ari kupi. Ndiri kutochema izvozvo usiku wese ndichitadza kurara nditsvaga mwana wangu nemukadzi. Ndibatsiro mukaona mukadzi wangu iye nemwana wangu kana zvikomba zvaari kudana nemukadzi wangu biwe ndiri kutokusungisa muchato uchiripo. Kana une chikomba chauri kugara nacho kana chikomba chiri kugara nemukadzi wangu biwe muchato uchiripo ndokusungisa ndokuchaja 1 million madamages eadultery. Saka biwe. Saka mukadzi wangu mukaona mukadzi wangu ndiudziwo wedwe. Mondibata panhamba dzangu 0775 396 620 0775 396 620. Mobata anonzi Blessing. Ndini murume waNatasha here. Zviri kutotsvaga mukadzi nemwana. Mwana ari kufa achitorapiswa zvakatiza kumba nemwana. Hatizivi kuti ari kugara kupi. Takachata tikatoroora. Hama dzake hadzizi kuziva kuti ari kupi. Saka tibatsirani senyika yeZimbabwe. Ndibatsire kutsvaga mukadzi wangu. Ndiri kumuda mukadzi wangu. Hatina kurambana. Muchato uchiripo. Hatizivi kuti akaenda kupi nemwana. Saka tibatsirewo. Zviri kutondibatawo semubereki. Ndiri kushaya mukadzi wangu nemwana. Takatochata tine muchato wemuZimbabwe. Good. Right, iwewe de watomboya kuno kutambo kumamisa because wakapusa zvingaiti. Akakuudza kuti mukadzi anoroorwa kusvika ku18,000 ikoko ndiani. Iko zvino chaunenge uchitenga chinoita 18,000 chii? Chaunenge uchinyatsoti uri kutenga iwewe chinosvika mari yese iyoyo. Mari iyoyo inokwana imba kwaIfield. Wotenga kaimba kako ke18,000 ka 7 room ndikakaextend kwaorder iField ikoko. Ndo chinhu chine value kuma 18,000. Saka iweyo kana uchitadza kumitisa munhu zero deposit wotizirwa wozobhadhara tsvakirai kuno $20 wotenga munhu ane mimba woenda kunosungira wotenga kagrosari kako ke150 wobhadhara tumari tuya tumachira mbudzi $15 20 wogara nemunhu wako. Kana wazowana tumari twako kana ka$600 US wonobvisa damage yako ye300 wounganidza hama wotenga masikadhi ako nemasupa. Zviri kunana 18,000 ikoko kwazvibva nani. Upfeke yako iwe.